Madoka chere wana Mhanduwe, tawaya kukupungulirai nhau dzomanhoko dzozuwa rogumi mwedzi uno wa Nyamavhuvhu. Nyasi nyika yedu yenge iri kupemberera nokucherechedza zuwa romagamba. Iro tinocherechedza wakatsakatikira musango pabodzi pone wamwe wakabenhuka. Wamwe wavo ndivo wazotishungurudza kureketa kuno. Wazhinji munyika vari kutosaya kuti sei tichipemberera zuwari nokuti paribe chisvinu icho magamba akawaitirawo kubva kubenhuka iko akaita. Bazi rohurumende rinoringana zvonharaunda reEnvironmental Management Agency ratiro kambani Invictus Africa yakukwanisa kuchera mweya womoto uri kuwanika kumuzarabani. Kuchewa kwomweyayo kwai kuchagobatsiridza mukuwanika kwomweya wokufutitsa moto unobatsira kubika munyika. Izvo zvinogona kuderedza magetsi anodiwa nevanhu. Munyaya inosuwisa chipatara choparire Nyatwa pai chichiribe mibhedha yevarwere vodziwa mupengo. Kureketa kuno pai mibhedha yese yakanga yaisiwa kuti igopiwa varwere vodziwa mupengo yakazara nopamuromo nopamuromo. Heno kuti vanenge vahwara vachagodini. Tinobenhutsa pokare kakureketa kedu kokuti ukahwara munyika medumu itori kadzonere kushamba kwarega. South Africa yakatumira vanhu kuti vagouya koringitsa nokusongoridza kuti zvii zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Wakauya washamwari wakuru muZanu PF pabodzi pono vamwe nomumwe wavo anochikamu mukambani iyo zvichewayo Zimplats. Izvi zvava zvaita kuti Nyasi wagone ngosangana nevanhu veZanu PF bedzi kusanganisira mutungamiri wenyika. Waribe kusangana nevamwe bato rinopikisa MDC Alliance kana vamwewo. Heno kuti kuchagobude chisvinu kana vatotandi. Tindori panyaya yezviri kuitika muZimbabwe iyi. Bazi ronyika dzomuAfrica reEU Commission raburitsawo masoko okureketa kuti hurumende ireke kusikinya tokono nokuita chanja chopfene wairi kuita. Izvi wazviita nokuti hashtag Zimbabwean Lives Matter yatekeshera zvatosvikawo nokuwanyangudza vanhuwo. Tinoramba takadzvanya mabiyangu. Tolinga dzopasirese. Kunyika yeRebanon hurumende eko yatoti yakusiya basa yese nokuda kwechibhambu chakaputika musondo rapfuura rimu. Izvi zvandoita zvatanika kuti waribe kuita tusvinu vanhu vehurumendewo. Tinondoshuvira kuti dai nokamhepo kakandobhurawo nokwedu kuno peno tingapfumbure mabiyangu. Nyika zhinji dziri kukwara nonyayo dzihwamupengo riri kugwarasha vanhu. Kureketa kuno nyika yeAmerica ndo ine vanhu vanopfuura zviuru zana nomakumi matanhatu anomashanu vagwarashiwa nayo. Zvichitehwa noBrazil yapfuurawo zviuru zana zvevanhu vagwarashiwa nodzihwamupengo rimu. Mexico ndiyo iri pechitatu yakagwarashiwa makumi mashanu anoairi ezviuru zvevanhu. South Africa iripo panyika dziri pamusorosoro yapfuura vanhu gumi nozviuru vachigwarashiwa nodziwa mupengo rimu. Kureketa kuno heno kuti zvichaperera papi. Tindori muSouth Africa mu kanzuru yakaisiwa noRamaphosa inogoringa zvokutekaidziwa kunyadzo dzihwamupengo kwai ichasangana muzuva ramangwana. Mutungamiri wenyikayo achafanira kuzotura mureketo wache kunyika kana wabva kusangana. Zvizhinji zvakamirirwa nevanhu kuti vagoziva kuti doro rakubvumidziwa chere nokuputa foja kuti kwakubvumidziwa chere. Heno kuti zvichagobuditsiwa sei. Tindiri muSouth Africa imomo. Ndini mirawo dzanyasi wagumira pano ndini wenyu Mhanduwe wonavo.